Hello and welcome back. Prophet, tanga tichimbotaura nyaya yezvese manew order, righteous chart. Now taapa nyaya advanced automatic heavenly entry. Apa tikumbonyatsotaura nezvei, imbonyatsotiudze kuti chii chinoichitika. Alright, apa ndo pane nyaya yacho sezuva ranhasi. Wherever you are, whether you are in UK or you are in South Africa or Bulawayo or Mbudzi or wherever. Apa ndo pane nyaya. Let me explain what is advanced heavily automatic entry. Tine two ma heavily automatic entry. Tine tingoti heavily automatic entry and inopiwa munhu afa. Afa izvozvo kuti isusu tinomulocata by grace nemabasa wake kuti akacorrespondere to the kingdom of God anditika like vatakambopo vamwe vanatonga imoyo vanani anditika then iyayo anditika ndo anonzi heavily automatic entry anditika tichidzoka into the Bible toona kuti Jesu mbavha yaine zvayakaitawo zvakacorresponda to the kingdom of God kuti haana chaakatadza Messiah kuti Messiah haana chaatadza on the cross anditika ndo panzi nhasi ndinenge ndine kuparadise anditika so vanhu vanofa vanoenda kuparadise nehell anditika hell ndo inoenda vasina qualify for heaven, paradise iri mu3rd heaven anditika then kana denga nenyika zvazoparara vanhu vachabva kuhell anonzi temporal places neparadise vanhu vanenge vachibva kuhell vatadza qualify for the new heaven iri kuna Revelation anditika vanoenda kune inonzi lake of fire anditika because hell it's part of earth saka ichazotofuti zvedestroyed anditika vane vaqualify for heaven vachazoenda kune inonzi ku-new heaven anditika saka toona kuti kumashure ndairipota yandaiti heavily automatic entry anditika yaingopiwa vanhu vafa anditika but vanyuwani ndo vatiri kupai yatinoti advanced automatic heavily entry anditika vanhu vachiri vapenyu anditika but kuti uiwane this inonzi automatically heavily entry you must work very hard anditika so zvandakaita zvakafaneni kuti ndine kudenga varume I have worked very hard anditika even panda kuti kunoda kushedza na Mwari do you know kuti I prayed for God kuti Mwari kana muchiti hamusarudzi vanhu anditi as Peter said God is not a select of people anditika ndikati po akaenda kudenga wani anditi sikaindotadza ndinda kudenga anditika ndikati Adam wani makashanya mwani every day maishanya kuna Adam wani every day anditika ndikati even pana Genesis chapter 18 makashanyirwa even Abraham wacho ndikati even Jacob wrestled with you one anditika Genesis chapter 32 verse 30 anditika akakuona sikaiti nozvitadzani I prayed for more than 5 years ndichinamata serious anditika I worked very hard kuti ndine kudenga ndizoonawo Mwari saka now tiri kuti the chance is opened for those who want to get the automatic heavenly and usati wafa wakutozati nini zvangu zvatoita ndatoenda and God Mwari kana vakupa havatora anditika tine vamwe vafundisi kuti nhasi vari kuparidza anditika but anenge asisina connection naMwari let's say deliverance ukapiwa the gift of deliverance anditika even of prophecy even usisina connection naMwari Mwari havakutori sezvakaita so anditika akazosara ari a leader Mwari watochuza another leader who was David anditika so aripo but achingodzi nevanhu ndiye mambo wedu vanhu vachitomupfugamira but kuna Mwari achitonzi ase leader saka Mwari kana vakupa this automatic heavenly entry haukwanisi kuzotorerwa it's a permanent chero ukafa uri mutadzi you shall not be taken away that grace dzakatopiwa saka tine vanhu vakutopiwa saka ndo zvakangoitika pambavha yanga iri pacross ndo the system yatakungoita anditika saka tine vanhu 3 vari kupa so far the currently tina God, Christ and Prophet Madungwe ndo vanokwanisa kungopa chete automatically heavily entry so these are the requirements kana uchida kuti upiwe unofanira kushanda zviri very hard anditika zvokuti inini wacho kana kuti God kana Christ unofanira kunyatsofara kuti munhu aita zvekunyatsoona kuti saka chinoita kuti kupiwe ndechekuti you must work for the kingdom of God kuti basa raMwari raita zvakafanira kuti chinhu chokutanga maybe wadoneta mota yako kwatiri isusu vanhu vaita end time only kuna Prophet Madungwe anditika waisa mota yako anditika wanyatsoshanda kuti titize mota yebasa raMwari anditika basa raMwari roda mota nditi wati mota yangu yanditi it's automatic unobva watopiwa inonzi advanced heavily automatically heavily entry chiro panozofa zvako zvine zvakaita kana kuti waisa imba kuti varume dati imba ite basa raMwari anditika taakutaura zvinhu zvikuru apa ndisi kutaura mazepe kutaura zvinhu zvikuru mota imba anditika kana kuti mari refu cheche anditika vanhu ivavo because even the Bible says ari kuita basa rakakura mubasa raMwari anofanira kupiwa double portion anditika ndo inonzi advanced automatically heavily entry kutenda anditika saka nevanhu vakadarwa pamota yako wapaimba yako wapamari refu anditi kana kuti wapartner every month kuna Prophet Madungwe uchita end time kana kuti kuna Christ kana kuti na boss chinhu one Christ Prophet Madungwe and God anditi waita kana waisa mari yako imomo zvokuti uri kupartner every month for 12 months kana iri partnering with money 12 months dzakakwana anditika uchishanda uchisa mari every month anditika then ipapo
tichinyatsoona Jesu anoti kune mukadzi yakaisa mari diki handiti tinozovhaliwa futi handitika ukauya uchisako $20 wasiya mabhilioni kumba tine chizviona futi hatikupi bhozi we value handitika Jesu anoti kune mukadzi uyu aisa mari diki handitika apa bhozi atora yese yaanaye ndokubva apa kuna Jesu Kristu offering handitika ndiye munhu akanzi uyu ndiye apa kudarika munhu wese he was given that automatic level entry handitika bhozi akapa zvese saka tikuti vanhu vari kupa nemwoyo wese kana vari kuita zvinhu zvihombe ndo vatiri kupa but mota imba kana kuti wapartner for 12 months kuchechi yaprofeti Madungwe naGod naChrist handitika it's automatic unopiwa heavenly entry whether uri chifeve uri chihatinei nazvo handitika bhozi waita kuti basa raMwari rifambe kana kuti second coming of Jesus Christ ifambe tinokupai tinoti automatically heavenly entry but kana uchiita partnering it 12 months then tobva takupa handitika hatina reverse hatina chi whether uzoita mutadzi wazodi hatinei nazvo tiri kupa denga nderedu Jesu wacho anoti wandada zvichira anopinda denga zvokuti mbavha yakaenda wani vanhu vachiti akatotibira akatozodai kanzi naJesu ndendine kuparadhaisi nhasi mwe achiti ko Jesu ari kuzvifambisa sei navarime munhu akandibira kunzi akutoenda kuparadhaisi hatina basa nazvatiri kuda ndo zvatinoita panguva iyi handitika saka the process has started saka vane vatotanga the door is opened kubva musi 1 July the process yakabva yatotanga tikatoisa even pamafacebook accounts edu saka now before musi 1 to 5 August handitika 1 to 5 profeti vachidzoka zvakare vanenge vaona Mwari tichatopresenta vane vatotanga the process handitika kana watopa mota aiwa wotozati zvako zvatopera handitika kunamata kwavanyore naprofeti Madungwe bhozi zvimwe zvinhu takukurerutsirai saka kubva 1 to 5 every month pane pachitanga mwedzi tine chiripota bhozi by that time profeti vanotomita Mwari by 31 tinocloser the season yekuti apa Mwari vanenge vari on ethical zvinhu handitika tine chipresenta nyaya dzede kuti vanhu vatotanga ndevapi vachitoitwa recorded in the book of life kuti ava vatova maheavenly candidates so this is the chance if you want to be a heavenly candidate already zvisakunetsa bhosi nemabasa zvogona kunetsa mbavha yakaona kuti varume panapa kuti ndinde kudenga karega nditi tsane mimimi rega nditi kuna Jesu handitika Jesu hamuna mhosva muna chii handitika munoza kunamata hakudi kupusa so zvoda kungwara so handitika ngwara so muye pana profeti Madungwe so isa mota yakuone totokupa wakutoenda kudenga nditi isaimba yako so tise basa rako but not zvishandire Mwari handitika kwete zvokuti rusora uchitangura vanhu muchika zvezve aiwa isa mota kuchechi kubasa raMwari kuend time uone kuti unoenda kudenga it's simple because mbavha yakangwara ikanyatsona kuti varume panapa ndakutofa kaenda kuti aiwa ikangwara so ma Christians havafungi vamwe vacho handika zvimwe zvakuda kufunga zvonyatsoona kuti ndiye murume anoona Mwari get close to him handika zvako zvinokuitira manje mechinda muchitiza aiwa musatiza uyai kune vacho munhu wese kuna profeti Madungwe tafunga kuti vanhu vaende kudenga manje vanhu kamada zvedenga handi yekudenga tinokuendesai we shall transport you to heaven advanced automatic heavenly entry yapo manje Prophet ko vakabvisa mota dzavo kare nedzimba dzavo vachiunza kwamuri vachiti profeti tikusida iva vanopinda here kana kuti makutongotangira izvezvi alright the process yanzi yatanga 1 July ndopa yakutanga saka vane mota dzavo zvakatovharana here ava profeti unoapila inoitwa appealed toita update because kana wakatoitira isusu kwakapakwa tiri kuend time inoitwa updated zvakaitwa even kumashure mazvinzwira hanzi kunamata akudi kupusa uko kunamata akudi kupusa manje maChristians vanoti bhozi mabasa amuzvikwanisi ukangotarisa mukadzi neruchiva nekunaka kwaita vakadzi vamazuva ano vari kutsuka handitika ukangofamba mutauro watomutarisa so tinobva tati watotadza hauri pindi denga racho handitika nekumabhusta kwavakuzviita kumazuva ano handitika vakuzvivaka miviri yavo zvokuti varume munopera mutauro handitika saka hakumufi mari qualify heaven racho vakadzi nemakuhwa nezvi hamugoni mamudza hamurikwanisi heaven racho kuripinda this is the chance sezvakaita mbavha saka ndo zvatakati decide izvozvo vanhu vese handei kudenga it's now easy to go to heaven all right